Macucumber yenyu anonzi mari ko chimbonipewa ka ndimbotesta 1 chairo maiguru ndingotesta kuti haufa musadaro maiguru 1 chairo ndongotestawo maningawo rukumbirawo 1 cucumber ndanatsoti hana hangu mari zvanhasi ndanatsorifuyonaka ndikati kirikamberi ndiri kuda umboridya 1 aiwa maiguru ndipeiwo profit iyo ndimbodya nhasi ndipeiwo nhasi mati aiwa modzokera nenyasha dzamwari shuwa ndanatsoriona ndichikonapo ndikati arga ndimbotirai kukumi ndokumbirawo ka 10 zig maiguru nditenge ndirirai ndiringokumbirawo 10 zig 10 zig zvayo nditenge cucumber reva hakuna zvakaomera munhu wese pandachirida man ora mondikweretesa ndodzoka ndichikupai hapana pandingazotize ne10 zig ndodzoka dangoenda uku pane munhu ane mari yangu ndodzoka ndichiku zvaramba zvaramba alright samati hamusoda kundipawo kana 10 zig imimi zvaramba ndanyimwa ga hanzi mune magaga muri right ndiri kumbirawo ka 1 gaga kwatori kukumbira chaiko ndokumbirawo 1 kutokumbirawo chaiko ndiri kunatsonzwa kuda gaka zvisauti zvangu ndinazvo alright chindikweretesei pandodzoka uku hanzi ma10 zig pandodzoka uku ndodzoka ndichikupai aiwa akandodzoka 10 zig maiguru inyaya yototi mota muno matitorina dai ndandinayo dai ndatongobhadhara pandiri kutonzwa kutonatsonzwa kurida kwatori kukumbira ndodzoka ndichikupai apo varamba zvavo varamba ndakutokumbira kuti mubvume pandodzoka alright zvakanaka manje zvandakuitawo manje mungandibvumidzawo kuita zvandoda kuita kutotora nechisimba ndichi 10 zig handingambokubhurutse ndoziva ndo maprofits achona iwawa but you never know mukandipawo 10 zig zvaramba makatsotswa newakawanda but zvakanaka kuti hamuna kutsotswa neni zvonetsa zvakaita sei haiwa ndokunzwisisai alright zvakanaka imaigo pamwe ndoona pamberi apo pamwe ndikawanawo anondipa magaga ndikawana mari yacho ndodzoka nayo ndotenga zvangu madzimai ari pamusika apo kusolomio varamba ndachida gaka re10 zig mubhuti mangu havasi kuziva kuti munei zvandachida kuvasira nekubhadhara yemusika wachona but that's how I wanted to promote business ravo. So let's go timbotry panapa. Ndiri kungoda chinhu che10 zig handisi kutoda chinhu chedola. Timboona. Magaka anzi mari $4. Oh. Ko 1 mari. Ko ndokumbirawo ka 1 mombonipa ndodzoka ndichikupai mari yenyu. Ndokumbirawo mundipe 1 ndodzoka ndichikupai mari yenyu. Oh. All right. Zvakanaka. Guys, it's just an experience. Kunoku kusolomia unogona kutofa nenzara. Because vanhu vari kunoku vari kutoradza kuti havapi. Kunokuruwa kusolomia. Havapi. Ndatrya 3. Ndoda kumboona kuti
ndinogona kuwina here. Ndaumboona ndobudirira here. Ndakungoenda pane wemusika, of which toda kuti munhu wemusika akandiitira ndoda kumubless. Toda kuwana nzira yatinomublessa naye. Allo, Mari Magak. Oh, ndiri kukumbirawo ka 1. Muri right here mai guru. Ndiri kungokumbirawo 1. Handina hangu mari. Ma? Oh, pane ravanga vachida kutodya. Thank you so much. Thank you. Maita basa mai guru. Maita basa. Eskan unonzani? Watoni pagaga? Mozwa chii chaitika? Uyai panapa muzoona mai guru. Maita basa negaga uya pano wakumusika. Chaitika ndechakuti kunokusona umu. Ndanga ndichibata gaga rako uchika handiti ndichakutengera futi mamwe makaka. Ndanga ndiri kuzvifambirawo munomu. Ndauya kunoku kuSolomiyo. Ndikati regai ndimbonoona kuti vanhu vari kuita sei. But ndanyimwa. Ndanyimwa nevanhu kubva uku. Imimi wechi5 ndimi mazondipa. Kubva pamusika pakonapo. Vandinyima mai guru. Vandinyima gaka. Ndachingoda gaka. Grocery ndokumbira kuti munoti vansikana vachi. Mune mafuta 2 liters, mune rice, sugar, kadiki zvakona. But ndokumbira kuti mungogamuchirawo kachipo changu. Saka manga matozvipira kuti zvevana ndo zvamama kutoti handiti mungoramba makadaro. You never know. Munhu anenge achida kutofenda zveshuwa omunyima kubva pakona apo. Muriona pese pakona kusvika panapo ndimatotanga kundipa. Vamwe vese vatoti kupai kumbondiudzai chimwe chinhu. Musika wenyu zvese zvinoite mari, but zvingaite mari makazvitarisa. $25. Kune vanonzi Boss T. Handiti Boss T inonzi Green Gate ndo vatipa izvi vakati ndikusvitsei. Ndakukupai $20 munowedzera futi zvimwe. Handiti nechikonzero chongoti mandidi mandipawo gaka renyu imari gaka 10 zik. Imimi ndazoritenga nemari. Handiti thank you so much. Mungoramba makadaro mai guru. Gaka ndifunge kuti mungabve mabroka. Mune magara makatobroka kani. Handiti saka munowedzera stock yenyu. Next time ndichadzoka. Ndikadzoka nekunoku ndichaona zvinhu zvenyu. Ndine ndichingodhabhula nchida. Kusvika tasvika pamberi. Handiti alright. Thank you. So guys, ndofunga mangoiona experience. Aiwa sugar ndavapa. Ndichatodzoka ndakuona musika iwowo kuti unenge wakaita sei. Ndavasira kubva kuna Boss T. So guys, mai avo vanga vachida kundipa chikafu chavanga vachida kupa gaka ravanga vachida kudyiwa nemwana. Vatoudza mwana kuti vape hako gaka ravanga uchida kudya. So havana kuziva kuti vachatosara vane $20. Zvinhu zviri pamusika pawo it's $25, almost double. Zvokuti vakatonohodha yatova double. Also negrocery radavasira rekuma almost kuma ndire almost blessing almost $30, $28. Mune sugar, mafuta, sipo, yekugeza, yekuacha, mune beans, dovi. So guys, just be nice, just be kind. Kubva pakona apo zvaramba kubva pakona tazobetserwa pechi 4. What do you think about this video we are shooting today? Stara mundonzango saying chida kuti
abasa kuvanhu munhu wese kuGreen Gate. For now, it's much love and God bless you.